Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi uno tiri munzvimbo iya yatakamboshanyira yevanhu vakawirwa nemugodhi. Mugodhi wakadhirika ukatsitsa vanhu vakawanda. Information yataingopiwa ndeyekuti pasi apa pari kufungidzirwa kuti vanhu varipo vanogona kusvika kuma30, vamwe vari kuti kuma40. Vacho vane mabhuku ano nhamba chaiyo hanzi vakatiza pavakaona chitiko ichochi chaitika. Naizvozvo hapana ane ruzivo rwakakwana kuti vanhu vari pasi vangani, uyezve vabuda sofa vakafa tisingatauri vakaburitswa vapenyu. Nhamba yacho problem yaitika ndeyekuti hatina official position, but between 6, 7, 8 papapa kunyanya 7, 8 I'm sure ndo vanhu vanofana kunge vari vabuda tichita zvokunzwa neavo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Utini? Niyaphila Shumba linjani? Mina ngishapa. Siyalibingelela abalaleli emakhaya. Sikhona njalo namhlanje eChegutu lapho esahlangana khona lesenzakalo esomgodi owadilikayo kulabantu phansi abancindezelwayo bekhonapho. Angakho ke sizamile ukuthi sithi ukukhuluma labantu abachiyachiyeneyo ukubana sithole iqiniso amayelana ngengozi le eyenzakeleyo. Ngakho ke nxa sibuza sibuzisisa abantu ukuthi sibekwazi ukuthi phansi kulabantu abangaki, akulokucatshangelwa ukuthi mhlawumbe kule 30 mhlawumbe kule 40, kodwa ukuthi sithi sibambe inamba eqiniso asikabilayo ngenxa yokuthi akuleke ababhalayo ababambayo ukuthi bebhale belobe phansi ukuthi kuhamba njani, abaphumileyo bangaki, abaphilayo abafileyo bangaki. Ngakho ke ngokucabangela lokuzwa abachiyechiyeneyo bekhuluma sicabangela ukuthi abangabe bephume bephila sokungaba kubo 8, 7, 9 khonapho sacabangela kakhulu kubo 8 ukuthi kulaba abantu aba8 abaphumileyo. Parizvino kamuri yeZimbabwe toda kuti timbotaura neveruzhinji vane hama dzisati dzaburitswa, asi chatingangoda kukuudzai in short ndechekuti vanhu vakatsamwa, vanhu havasi kufara, vari kuti hongu maefforts ari kuitwa asi hurumende haisi kuisa maximum effort yekuti vanhu vange vachibuda. Aliqiniso balalele emakhaya lapho sikhona sizathi ukuthi sikhulume labo mama labachiyachiyeneyo besichasisela ke ukuthi bazizwa njani, kodwa iqiniso esingalitshela lona ukuthi abantu abathawanga, abantu abajabulanga, abantu bazwa ubuhlungu, inhliziyo ziyakhala, abantu bayahlupheka, bayahlukuluzeka. Ngakho ke basola kakhulu abantu abehulumende ukuthi akula okubambekayo abathe bakwenza, akula mabanga abathe bawathatha angabe elokwenza lokuncedisana labo. Sengikwazise muri yeZimbabwe tinokurudzira kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Chemo vakawira vana vano mkomo indichibva kumhondoroko ndakabva ndichitomhanya ndiri murodi ndichiuya kunoka ndaicheuka murodi ndichibvunza kuti vana vatobuda nekuti shoko ndakakanda kwachinzi Zimplats yaprovidha muchini kuti vana vabatsirikane pachine nguva yakanaka. Saka ndakasvika pana pasande zvikanzi hapana kana mwana wana abuda kunze, uye Zimplats yamutaura kuti ndo inofanira kuti itibatsirewo. Hapana kana muchini weZimplats wauya pano, vanhu vatoshanda pana paushandisa manyowa. Mande hapana kubuda mwana, chipiri ndo pakazobuda mwana nezura ndichazindarini vana vari kubuda 1. Zvinhu zvinorwadza tichizvona zvakadai. Tinoita zvokuti tikaita tsaona muno munyika yedu yeZimbabwe tine ma big companies ane machinery yakakwana, ende tinoita zvokuti vana vedu kana vaita tsaona yakaita saizvozvo vatsakatikire pasi. Atete tisina tarisiro nazvo tine ma companies mahombe anokwanisa kutibatsirawo. Ende tiri mukati menyika yedu yeZimbabwe hanzi nyika inovakwa nevana nevene vayo. Vene vachona ndivava vari kuparara pasi apa. Mangwana ichazovakiwa nani? Kunyange washanda hazvo zviri kunze kwemutemo kacho kuti mugodi haite kuti vana vanhu vachishanda. Ngavaoneka imwe plani kuti vana vashande zvirinani. Ngaivharwe nekuti vana vedu vapera. Last week hanzi Gadzema Bell Mine kuno Chakari ndezvipi zviri kubuda pagore vana vofa 30,000. Nechinhu chimwe chichi chiri kuonza dambudziko rimwe chete iroro. Hurumende ichizvinzwa inonzwa seiwo mukati memoyo wayo.
zviri kutirwadza izvo mwana akabuda nezorapa vari kushandapo pasi apa kuburitsa mwana ivavo vane mwoyo wakasimba zvodei vari vamwe havai vaburitsa nokuti mwana gumbo uko ruoko uko musoro papana takungoti dei tangotora mafuta evana vedu. Ndakagarira mwana wangu akavharirwa last week ne Friday. Vamwe vakagona kubuda asi iye haana kugona kuti abude ari pasi pemugodhi. Tanga tine tarisiro yekuti dai hurumende kubatsira kwairi kuita yaramba ichitibatsira kuti vagone kubuda vakavharirwa vachiripo. Ine ndini mai Mchetu wokubudiriro. Ndauya kuzoona muzukuru wangu akatsitsirirwa mugomba. Taane mazuva arimo hatizivi kuti mupenyu here. Tinongokumbira kwahurumende kuti kana zvasvika pakadai panoitwa sei. Takangorindirira ndoguva ravo here, asi vari kupinda vachibuda nezuro kwakabuda mumwe chete asi akanga aparara. Hatizivi kuti vedu ivavo vari pasi vachiri vapenyu here, vaparara here. Tinongokumbira hurumende kuti ipapo panoitwa sei. Mamai namahombe vakaona pasvika pane zvakadai vanoita sei. Ini ndinonzi Angelini Tamba Waguta. Tiri pano kurindira vana vakawirwa mumugodhi umu. Tiri kuchema takagara pano hakuzi kuwana pokutandarira kana pokukurukura tiri. Asi tiri kuchema misodzi nenyaya yevana vari mukati umu. Ini ndine mwana wanzvadzi yangu asi ari kuonekwa asi haasati abuda. Ndiri kushayiwa kuziva kuti chikonzero chiko, toita seiko, hatichazivi zvotoita. Tinokumbira akatofa. Anonzi akatsikirirwa nedombo. Saka dombo racho nairo hatizivi kuti tochiti ndoraya guva rake kana kuti chachii, asi uri kuonekwa musoro wake kuti uyu. Saka hatichazivi kuti togara pano kusvika riiniwo. Iye unenge achakadii mukati imomo. Tiri kuchema vedu we, tiri kuchema musatoona takagara pano. Hapazi pokutandarira, tiri kuchema, tiri kumungudza. Tinokumbirawo minamato nokubatsiro kuna vanogona kubatsira havo. Ndosikuda kuita zvinozva zvinondibatsira vana vari kuorera pasi apa muchingotitora muchienda nazvo zvishande ndei kune vanozvikwanisa. Ko isitisi tinobvisa here vanhu? Handisi kudai zvotipa chii munotora muenda nazvoko maenda nazvo azvo zvatataura so zvinobuda kunobuda zvinyowani. Vana vedu vari kuora saka zvinondipe chii kuti ndionere kuti ndataura apa vana vangu vachiora. Ndaiko ne vamwe vanoda kutaura vachiora ini muchingotora zvinhu zvisina basa hazvina zvazviri kuti chibetsera izvo kuitira vana vedu kwete kuti mwoyo zvichibisa miromo yedu pana. Ini ndonzi mai Munemu. Ndakazvarwa kuMondoro. Saka zvandakazvarwa kuMondoro ndizvoti vana vangu vakauya kuzowira kuno konzi kwi kuBerries. Saka chinhu chandaona apa ndandoti chiri kutotibatsira panapa isadza. Hachikwa sadza tiri kupiwa nemadhiringi nemvura. Pati mushini wokuti upinde mukati mune vana umu hapana zvachose. Makorokoza iwayo vana tongoti vana vedu ivavo vagara vachipinda mukati umu ndo vari kungopinda, ndo vari kungoshanda. Hapana chandiri kumboona kuti hurumende yatibatsira nechakati. Zvesadza zvikwati kudya, mvura tiri kupiwa. Asi mukati umu hapana, takangogara. Saka vana vakanofukunyura pavakwanisa vosiya. Vatonetawo. Saka ndo paningagona kumira ndoona kuti zvichazobuda zvichokwadi here. Kuti ndatoona nezita rangu chazonzwa kuti zvakabuda zvichokwadi here. Kuti zvatiri kutaura ndizvozvo here. Nokuti apa hurumende iri yanga ifanira kutibatsira nemushini wogona kukakata vana vedu kuti vabude kunze. Sadza nemvura zvikwati tiri kudya nemadhiringi. Asi hazisiwo zvatakagarira kapano. Tiri takagara kuti vana vedu vabude. Sadza kubata mweya kuti tisadonhe chete. But chinhu chiri kudiwa indine vana vangu vaviri vari mukati umu. Vakatedzana vaviri vese kugara kwatari ndofunga asi svondo yakwana. Izvo svondo yakwana asi but hapana kana mushini wakambouya
kunonzi kune nhingi inonzi Zimpras inonzi ine machine vanogona kugama madziro asi hapana kana achauya kana 1 noti isi vanhu tiri kungona because asi zvokubatsira kungoti vafemewo zvanaka zvimanhingi zvepamuromo ndozvataona apa pari kudiwa mushini unonogama madziro noti madziro ari kukoromoka saka ndozviri kunyaondirwadza nekuti takangogara zvedu but vari kupinda changopedzera ngozoita zvikundikana asi hurumende iri kumonza kuti hurumende nokura kwaikaita vanotiwirana nevamwe vanhu vari kunze vachichi but hapana kana 1 amboyo uzotibetsera monza kuti nekukura kwakaita nyika nevamwe vanhu vanodyidzana navo kune dzimwe nyika sei vasina kusvika paground vazotibetserawo saka isi totiya kuti unofanira kunge takavhotera pasi ripo kana kuti isusu mutungamiriri wedu ari raitika zvinhu zvacho zvavigwera hatisi kuziya kuti mutungamiriri watakasarudza yega anofanira kutibatsira pamwe kune vari kupiwa vasingasvitse zvinhu zvina paground hatisi kutozviziya kuti isi rangogara kapana ndonyaya ini kunyaondirwadzeni kuti vana vangu vanotosakatikira pasi and obvious nokuti vari kupinda mukati vachisvika pakuneti takuva kuti zvobuda sekutora kwandiri kuitei ndapedza ndozvatinoita tione kuti mushini yacho iripi Zimbabwe nokura kwaita nekudyidzana kwainitiro dzimwe nyika yashayawo here mushini machaina wari panesu vashayawo chimwe chinhu chotibatsira here tonangura kwandaita vai obvious vanotetoringodhirikirwa nekuti apa ringoshanda nemaoko hapana kana mushini uri kumboshanda saka inoda kuti zvibude sezvikutora kwandiri kuita tichazozvinzwa nokuti kune zei kwakunzi kwabuda vanhu vakati mushini wakati wazoburitsa kwazoya zvakadai ezvo vari kutibatsira nazvo tiri kuzviona zvepamuromo nekudidi nekuspray but pandiwa chinojega dombo sadza tiri kudya pana parisi kuzonojega dombo hazviiti kudya tiri kudya chokwadi tudya zvekuti tirarame tiri pano pamvuri panopisa pano asi mukati mungave munojega kana zvikabuda zvakada toza tichokwadi mukutora mabiniki ana tikasanzwa ndo zvazvikuti nokuti vari kubva kumishota zvimwe tikazonzwa zvisiri izvoka tichatorwisana nemi muri titora mapikicha ewa chokwadi hamuzosvika patiri nokuti tese vakadzi chapenga muno mwana kuvana nematombo yotongoti vakadzi ngatitemei vanhu nokuti pamuri kungotinyepera pamwe tapiwa zvinhu zviriburitsa vana vedu pamwe zviri kuvigwa imonzi chiendai motora mapikicha but vana havasi kubuda vana vari kubutswa nemakorokoza iwayo tichiti makorokoza ndo vana vedu vakare vari kutsvaga mari kutsvaga mari haisi mhosva asi vana ngavaburitswe pasi nemushini kwete kuti vaburitsa neivo vega pachezvavo nokuti kana muchini oburitsa sisi kutaura kwandiri kuita ukawo tikazonzwa kuti hazisi kubuda nekuti vari kubva kumusha kutaura kuti kuri kuitwa zvakati kune mushini yakati yazoya kana zvichibuda tinoda kutokutemai nematombo tese kana zvisiri zvikubuda izvozvo nokuti vari kubva kumisha ngavataura zvatiri kutaura pana kwazoya mushini kwazodi hapana makorokoza ezvo anotori pasi izvozvi totokumbira vane dudai vabuda kwanzi yashayikwa muchegutu yashayikwa mukadoma vatotora harare zvinonhanhasa hameno kuti ichirikuzira mishini yacho kana kuti simbi dzacho nahameno takangorinza iwa ndine mwana wangu ari pasi apa anonzi promise muchena atone 7 days ari pasi apa tizoti achiripo here mupenyu here kana kuti akatoparara nekuti akatoburitswa nezuro akanga sitorina mapatsa akakwana saka tikutorwadziwa nevana vari kubuditswa neakabuditswa futi marimwe zuro akanga akachikoka futi makumba saka tizoti vana vedu vachatoreka here pasi apa nekuti hurumende yachina iri kunonoka kuwinza mushini inokwanisa kusumudza dombo iri kuti vana vakatsitirwa nedombo vabude saka tongochemodai vanga vagonawo vatibatsira vana vabuda nokuti atove ne7 days takangogaririra vatizoti vana vachakwanisa kubuda here nekuti vari kungopinda ndivava makorokoza iwaya vagara vachingoshanda pano ndo vari kupinda vachibatsirawo pazuva vanokwanisa kungoburitsa munhu 1 pazuva rimwe chete kana kusatobuda vanogona kutoita kana 2 days vasina kutoburitsa kana munhu saka takutongochema hurumende kuti yatiregererawo yatiregerera vana vedu vava vakungobuda vasina mapatsa akakwana pasa saka ndozvatingochema Friday to Friday mazamanga 7 days and 1 week ndipana panzi mwana aro singafungidzire zvedu takadi isisu chedu chatingaite vanhu tinokunza ndechikukumbira vafana vakushanda pasi apa vane chivindi vakauya chikutaurira iso zvikuitika mumwe womunhu kundamutipinda pana paringonzi vanhu vaitibatsirana hapana kumbopinda zvaboswa vari vana vakure ndiri so inini ndotorina mwana nemukoma wake akapinda munezuva adzokera maswari chinzi parakasara chichi ndiri kunzwa kushungurudzika kusingaiti
chivindo chongoti orezentaura so kumba varipo bhodhi rake rakataurwa zvokuti kana ukamutarisa so vanenge navake takakavadzana zoti ini muti ndiye here kana kuti chatakura bhodhi risedu aiwa ndiye ndiye maufananza pendi rake remukati shoti rebhora re zagozi mwana wangu is a player ndiro rakamuuraya vanza iri ndirake ndati ndiro zvoshuwa here ati ndiro saka ndobva vanakadzawo kubvumirana nazvo sokuti hangainaye akaita a witness of it so kurinza kwasara gumba rake neruoko saka inini ndozvo ndakatomirira pane kuti zvokanzezvo havigwi akadaro nevakuru vari kuitazve pacommand center pane saka tirikutedzera izvozvo ndozvo ndakamirira kuti right kana wabudiswa kumana vari pasi wati tangobvisa chichamuperekedza uya kubuda wosvitswa kwaronzi aenda so ndoshunguridzika mazuva tinoshuviro zvedu yekuti Nemugodhi atapedza isisu andika tisina vana vari apa tichadzoka panapa tizoita musangano tese takabatana tinoona kuti zvavaishandira zviri pasi apa zvabudiswa here kana kuti zviri kufambiswa sei then group raishanda nevamwe hapana vakafa vese vamwe vacho varipo hanzi kana pachipindika popindika poburitsa zviripo hazvizonzi mashezi hatidi shee chashedzera moza zvino zvinhu zvinotirwadza pafiwa magadhi ekuseri kwaita rova vanhu kuti musapinde musistafirwa magadhi apa aita rova shini chitoshanda pachitolodwa rora uko kuitogaya vanhu kuti vapinde kwachitorowa chinzi bvai panapa saka menoti kambani ke mira iwe ndikutaura saka kasystem ikako panapa chakara maine yachashanda zvo ana tafadzwa chavapa vakaita run away vauraisa vana vedu manzi enda pichaurita help takapedza isusu tinotora mabhatiro pane mhuri yamunonzwa kuti vakabuda neusiku takanopiwa nevakadzi kana ukanziva unoda kugara nevamwe isi murungu chacho handiti hatina ganda rerudzi naye but aipa vanhu papa kumagesi but iye pakauya pane vakati hapana gesi rinoshanda chakosi ndakatenga maine 6000 but kamuri kacho mari yacho yaive kuromba zvauraisa vanedu so saka tobhuira nezvazvo isi tiri kumbira imi majanalisti buritsai nhavidzi zvakanaka imaina achichada kuti ishande futi asi chadzoka pano tozonzwa kuti zvakasiyiwa pasi nevana pari kushandika here zviri kubuda sei zviri kufamba sei ndiri yewo picha yacho tonzwika kuti moza pakasiyiwa kuti vana kuti majunior so mwana wangu inini unoto ane 35 years ane vana ke 3 andika so zviri kundirwadza rangu ndinoitwa often Kelvin ndinobva kuChegutu ndiri zvakare mushumiri weshoko raMwari ndiri pano nekuda kwetsaona yakaitika pano yakaitika tsaona iyi paive natsano vedu hanzvadzi yemudzimai wangu ndiye anove zvakare first born pakuberekwa kwavo takanzwa kuti aishandawo muMugodhi pakaitika tsaona hana kukwanisa kunge abuda pane vamwe vakapukunyuka pakabuda vari vapenyu mazuva aita tsaona takazouyawo pano nemusi wechitatu tikaonawo chimiro chiri pano vari kukwanisa kupinda pasi pemugodhiwe vari kuti mugodhi wacho mugodhi wakareba kunosvika kudhuze kurwizi uku vanotofamba distance yakareba kusvika pacho pakadonha pakaitika tsaona iyi panowe ndo pakakuvara vazhinji vamwe vakatsimbirirwa ipapo saka pamazuva atagara pano nezuro takangoona mutumbi umwe chete waiburitswa iratidza kuti wakanga wakatsitsirirwa zvakanyanya nematombo umutonzo wakaburitswa singokwana takauona muchimburitswa saka zvatakacherechedza taifunga kuti kana paine vamwe vanogona kubatsira nerubatsiro rwaiswa pano nehurumende pane zvekudya nezvimwe zvese ndozvatinyanyokwana nezvekushandisa kana vari kupinda pasi asi mafungiro angu ndofunga kuti tine maminas akawanda mukati menyika yeZimbabwe nevamwe vakakomberedza
taitifunga sekuti pane vari pano vakuramba vachipinda mugodhimo vanoziva mugodhi mamiriro wakaita. Saka taifunga kuti pane nhamba inenge kuma 17 or less than 20 vari kupinda basa vanoziva mamiriro akaita mugodhi. Saka taifunga kuti nhamba iyo igona kudhivaidwa nepakati yoita magurupu mairi nevamwewo vanenge vaya vavolontiya kuti vanoda kuti vabatane nevamwe maefforts ekubatsira hama dzedu dzakafushira basa kuti basa iri ringoitwa chete kubva na8 tinonguva pamwe kusvika kumaraund 3 pavanenge vaneta vosazwa kushandira kuri kure. Hapana vamwe vanozokwanisa kuramba vachienderera mberi sezvo paine fungidziro kuti pangangodaro paine vamwe vapenyu vangangodaro vari mumatane. Saka rescue effort yatinayo haina simba rakawanda rekuti vakwanise kushanda kunyange neusiku vaine matochi nezvimwe zvikwanisiro zvingagone kuitwa kuti basa iri rambe richienda mberi pasaite time inombomira kushanda senzuva randasvika zvinonzi vanhu vanotombopinda pasi nekuti vakanga vasina marespirator. Saka tingokumbirawo kune vamwe vanonzwawo kuda kuti vabatsire vari pano nezvikwanisiro zvekuti basa iri gone kuenda mberi kana manpower, uye zvakare vamwe vari pano varambe vachinamata kuna Mwari kuti Mwari atibatsire panguva yakaoma kudai. Chandaingoshuvira ndechekuti taida kungoti hama dzedu dzikwanise kubatsirwawo, tikwanise kuwanawo zvatowanawo pane vanhu vanenge vachibudawo nezvinenge zvichiitika. Izvezvi hatisina kana mabasa kana kokushanda, ndopano pedu patatoshandawo tichiwanawo something, but so far izvezvi hapana zvatotombowana kana kuti tizive kuti tichaenda kumabasa kwatichashanda izvezvi hakuna. So far hurumende haina kana tingaziva kuti tingashande kupi kana kupi, hatina kana kuti vatomboziva, tingorwana kungodzungaira tsogera muChegutu ndoitwa watimo chikunu. Ndambokunzwai muchitaura nenyaya yekuti pane vari kurohwa, manzwa nekurohwa nevesecurity uko. Taitorohwa zvakanyanyisa stereki, but nyaya yekuti taitika sevanhu vaishandawo taitofungidzira kuti towanawo zvatowana, pamwe dzimwe dzenguva nogona kushayiwawo, nogona kuwana zvimwe shoma zvacho chagona kutotorawo chiti tibatsirikane sesi tobarira mari yedu togara kutaura kuChegutu. Saka nogona kuti ukatora ikoko ubva unobatiwa kubva warohwa, hauna kana chari kuwana, usvika unyikwa mvura ubuditswa. Isi takatomborova ndofunga last week yapera takarohwa ma3 sekunze kwakunochena, ratazobuditswa mapasti 6 kunze kuchinochena. So zvikanzi chiendaiwo mana bhozizo kuti kuzokusunungura matime masikati azviite chienda izvozvo chikumburudzwa paso, but tiri vanhu taitotsvagawo kuti tikakuri kuda kwedu inyaya kutambudzikawo zvokuti taitoshuwira dai mhuri dzedu dzararamawo dzaita sei tine vana nechi, but izvezvi hama dzedu dzakafresh basi apo dzakawanda izvezvi kutambura hapana kana munhu anokwanisa kuti abatsiriwa adii zvinhu zvakangomawo. Chirongwa ndichocho chatakupai, ndofunga manzwa zvataurwa nevakasiyana-siyana. Hanzi isusuka kumba kwedu mvura yekunwa iriko, sadza ririko, asi kugara pana parusi rugare tinoda help nekukasika. Ndanzwa vamwe vachiti hatina kuya kuzotandara, tiri kurwadziwa, tiri kutarisira kuti vehurumende vawanikewo vachiita zvavanoita asi hapana zvavari kuita. Mazonzwawo zvakare mama vengu vakupopotera isu vatoroi nhau senguva dzese tinoda kukuzivisai kuti isusu chedu kuzivisa imimi vari kwese kwakasiyana-siyana zvinenge zvichitora nzvimbo zvishate zvinake. Hatipo pakuti ava vari right ava vari wrong. Chiripo ndechekuti tinokupakurirai sezvazviri. Liqiniso valalele makhaya akulala pesingatola khona ukuthi sithi ku-edito yabe kukhulunywe ngabantu sithi ukuphungula lokungezelela, asililethela iqiniso njengokuba liliqiniso. Sihlangane lomunye umama de sekhuluma esengani uyasisola ukuthi thina sihambisa okungayisiko, kodwa ke esilikhuthaza khona esilitshela khona ukuthi thina njenge Drewmas media sikhona ukuthi silethe iqiniso njengokuba linjalo. Maonerano siyana sisenguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai ekusubscribe ku Drewmas media. Drewmas media taking you to another level. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Rangu zita ndinonzi Tadiwa na Shekutama. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana
tichazoonana nerimwe zuva. Ah.